Mapurisa voiswa panguva yakaoma nehurumende yeZANU-PF hazvina kumira zvakanaka. Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV mhuri yeZimbabwe. Kana uchangosvika panapa iri first time yako, gara usubscribe, ucomment, ulike, ushare. Ndoramba ndichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Nhasi ndiri kuuya pano nenyaya iri kunetsa, nyaya iri kutenderera, nyaya iri kumuka yakangozara mumapepanhau iri kutaura kunzi mapurisa vave kurambidzwa kuita basa kana remaside hustles, kutengesa zvakasiyana siyana izvo zvavanosimboita kuti vawedzere mari yavo zvichidawo kuti vare nekuti mari dzavanotambira vanenge vasiri kugutsikana nadzo. Vamwe vanoita zvekuchengeta huku, vamwe vanotengesa airtime, vamwe vanoita zvakasiyana siyana vachigara mumapolice camp. So vari kunzi havachabvumidzwe kuita basa iroro. Vamwewo ndo vanenge vachienda kunohodha zvinhu kunze kwenyika. So zviri kunzi zvanga zvichivakanganisa kuti vaite basa ravo nemazvo. Saka panapa vari kunzi havachabvumidzwe kuti varambe vachiita basa iroro kana kuti mabasa iwayo emaoko, maside hustles. Vanofanira kufokasa nebasa ravo rechipurisa chete. So panapa nhasi tiri kusangana nenyaya iri kubuda pamapepa akasiyana siyana kunzi government has banned cops from selling various goods to their colleagues and civilians at police stations and camps in a bid to make ends meet, saying this was disrupting their core duties as law enforcement officers. In a leaked internal memorandum seen by the Standard, police bosses said they were dismayed by the levels of vending in police camps by their juniors. Police officers are selling various goods such as airtime, snacks, groceries and clothes among others within their camps and also to ordinary people to supplement low earnings, according to an internal memo written by police provincial officers commanding, addressed to district officers commanding and officers in charge. Police officers who defy the directive risk improvement. This office has noted with dismay and great concern that members residing in police camps are selling goods at their places of residence, which have impacted negatively to police business operations rates. So panapa nyaya iri kuitika ndiyo nyaya yacho mamiriro yakaita. Pari kuzonzi kune vachazobatwa vachizoita izvozvo unenge wakuzotongwa mutongo wako as long as nekuti unenge wakuvhura section iri mugwaro reconstitution, bumbiro remutemo redu rinenge rakutokurova zve1 year nekuti unenge wakufanira kunge uchizoprovide license yebusiness. But kana as long as uchiita zvinhu izvi uri mukembi havasi kubvumidzwa kuti vange vachiita izvozvo. Ende nyaya zhinji yakanyatsokonzeresa kuti mapurisa vatange kuita izvozvo inyaya yemari yavanotambira yavanenge vachikomplaina kuti haisi kuvakwanira ishoma. Saka ndizvo zvakaita kuti vazotanga kunobata mabasa emaoko vachiita mamwe mabusinesses kuti vakwanise kubatsirika, vakwanise kuwedzera mari dzavo. Saka zviri kuzonzi vanga vakunyanyisa kufokasa nemabusiness avo kutodarika basa racho ravakapinda rechipurisa. Saka zviri kunzi ngavachiita zvechipurisa chete vachisiya kuita izvozvo. Ndo mashoko atiri kutambira pano atiri kusangana nawo muri Zimbabwe. Ndo nyaya ndiri kuuya nayo nhasi zvekare ndakakubatira pachannel penyu. Kana uchangotangosvika pano very first time yako, gara subscribe, comment, like, share. Ndoramba ndichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika